vauya paya ndomba wangorara zuva rekutanga rechipiri zvikazi ndochida kusangana nevakuru vese venyu vakuru vese vari ipapo ndomba tadaidzwa taungana vaungana vakuru isusu taiva tiri vadiki kwaiva nevakuru isusu takagara mukati mevanhu papazi pakazara vanhu pakazara vanhu tiri ipapapo mbuya vaakutaura kuti ndave kuenda ndakuzorora vazukuru tongogara akataurirwa kazinzi tongogara vauya vase vana vachitepana no nyaya dzose idzo dzanachireva dzeregionalism netribalism mbuya vakabva vadzitaura ipapo zvikazinzi tongogara iwe ucharwa hondo urwe hondo patinoti taakuenda kunopetera nyika taakuti taakunopetera nyika yakudzoka yakuuya kuvanhuku iwewo munyika iyi haudi hauioni tongogara kati handioni sei inini ndiri munhu arwira nyika zvikazinzi chikonzero ndechekuti waita utobo wadanana nevakadzi vakawanda vasikana vakawanda ende ipapo futi ndopamakakanganisa nokuti maifana kunge makatanga matiziva isu takakuudzai kuti zvevasikana chidi musabati musatore vasikana hondo yenyu yaita masvondo 3 aya maide makahwina hondo pashure pemasvondo mangani 3 but hondo yenyu yakutora yakureba chikonzero ndeche vasikana vacho vamanga muchirara navo vanga vachienda kupi vachiteera zvombo zvenyu zvese zvasviba nokuti ndo vanga vachizvitakura iwewe tongogara kuti unosvika kunyika uko hatidi kuti isusu usvibiswe because uyu musikana achati ndine mwana natongogara uyu otiwo ndine mwana natongogara uyu otiwo ndine mwana natongogara unenge uchine chimiro here kwete kanzi kwete zvikazinzi uchaita basa guru chaizvo asi nenyaya iyoyo haukwanisi kuzopinda mukati menyika iwe ndiwe wekutanga watataura what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumakomo yehondo aivatai manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo yehondo aivatai manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aivatai manya dakabatesa Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Ndezvokuti vakaenda ndokunochera pasi vachera pasi ndokuumba nendigarike nesemende mbuya neanda vaisirwe samende avaisirwe samende mbuya neanda vogadzirwa chivanhu chaicho vopinzwa vopa pavaifanira kana vanhu vaivaviga vaivhara nematombo zvino handizvo zvakaita nanhasi mbuya neanda vakangoti kugadzirwa veukama hwavo mbuya neanda chaivo ukama vana vehanzvadzi dzavo mbuya neanda vari koko hapana chavakataurirwa chavakaitirwa hakuna zvakafanana kumalo
Kumalo ari pano nonzi Kumalo, zita rokuti Kumalo ndere Chimurenga ndere kuhondo. Hapana zvaari. Vanoda kuzondiziva pamwe vachawondiziva ndafa. Pamwe ndisati ndafa hapana anondiziva. Kuti vazive kuti takaita mabasa akadii, taita basa rakadii, hakuna. So imimi Comrade Kumalo. Sekutora kwamakaita kuti mbuya Nyanda vakataura kuti imimi naNzou naBethune 1980 kana 1981 makamboona here mukana wokurangaridza vaMugabe kuti chef tine zvakasiya zvataurwa, mashoko akasiya ataurwa nambuya Nyanda kuti tinofanira kuzodai so. VaMugabe vakataurirwa. Takavataurira. Indaivo pastate, handina kuudza kuti ndaivo ndiri pastate house paya. Takavataurira. Munhu akakanganisa vaMugabe ndiMujuru. Ndiye akaita kuti vaMugabe varasike. Vanhu vanosvora zvavo vaMugabe. Mugabe haana mhosva yaainayo. Munhu akakanganisa vaMugabe ndiMujuru. One, ndiye akaita kuti iyesu tisazikanwe. It was because yani nokuti anga achitaura akavataura vaMugabe kuti mukatevedzera mawo veteran, mukati motevedzera mawo veteran hamutongi nyika. Hamutongi nyika because zvese zvamuchada kunge muchiita mawo veteran anenge achiti tangai matibvunzai isu tokupai authority. Tangai matibvunzai isu tokupai authority. Yet handizvo zvazviri kumawo veteran. Mugabe vakauya vakadaidza even Vangomo. Vakavadaidza Vangomo. Toita sei nenyaya iyi? Tatifunga kuti isusu vana vakarwira rusununguko, vane chikoro, vasina chikoro, vapiwe maposition ekuti musangano wodi Vangomo vakawirirana nazvo. But munhu akakanganisa zvese ndiMujuru. Uyu vanana Dabengwa vaya vakabvumirana nezvakanga zvataurwa navaMugabe naVangomo. Mujuru akaramba. Now vaityanga Mujuru because Mujuru ndiye akanga achikomanda Zanla Forces. Animaona Zanla Forces yanga ine simba rakadii rakakura handizve. Saka vakati zvataurwa since uyu ndiye komanda wacho ngatidi. Animaona ndodzokera futi ipapo pane iyoyo ndeyo yaitiswa naMujuru kai. Taakutora minda ndindakataura sekutaura kwandaita kwachifiso shoko. Taenda tina ganda tataura nachifiso abvuma akamboramba because he was teaching. Akati no kuti tidzokere futi muningarike hazviiti. Ngatichiregedzai zvokurwisana nevarungu varege vafamba. Tikati aiwa chatakarwira chii? Ndini ndakataura nawo chief sose na chief ningarikire uyu wepapapa uchienda ningarike weMashi Central anzi chief aniko uyu ari apo paningarike uchienda nenzira inoenda nekunningarikire nekurushinga. Anzaniko chief wacho ndakaenda ndikanomuapproach. Chief ye tikatoita maningari patakatora mafamu kumazoweko nekuningarikire uko ndakatoenda nachief tikaita zunde ramambo paAJ Smith nemutoko apo pamutoko. Handichibva muHarare pane chitaundi chipi icho tichienda kwaMutoko chiri pakati pajuru ndo pataitira. Ndendakanga ndichitungamirira that ndingarikire ini pano. Mujuru akauya akada kutisungisa ndikasumuka inini ndasungwa nendingarikire nesupport unit. Ndikasumuka ndikauya ndikatora ndingarike ndipo anga vatuma mapurisa kuti vazotisunga. Ndikauya ndikata uyu ari chiri yepolice commissioner ndingarikire Chiuri. Ndikanoona naChiuri ndikataura naChiuri ndikandoda kunoona by then at that time vanga ari prime minister. Ndandoda kuenda kunovaona. Zvikazinzeno dzanga dzava kuenda kuma6.
zvikazinzi zvino izvi hazvichaiti ndingati ndoda kunovavona vafonere ndiri munhu kana vati havadi kuonekwa neni toziva akavafonera vakati ngavauye kuno tikaenda paState House my 6-7 ndikataura navamugabe zvikazinzi ko iwewe kumalo vanga vataura vanga vaudzwa navangomo ndo vanga vari secretary of lands kuzano zvikazinzi ngomo uyu mudiki zvikazinzi iwewe kumalo unonopinda usina kutanga wataurira vemusangano sei ndikati muri right mubvunzo wenyu wamuri kundibvunza wakanaka chaizvo asi kateerai muone kuti tikatanga kuti titaure varungu ivo varimo mumafamu vachiguta vangabvumi here kuti mwi chitorai vanhu mupinzi vanobvuma nobva vati zi nobva varamba ndikati vanobvuma here kana vachibvuma tobva vanobvuma here varungu kuti vabve mumafama tarai mafama acho kuti akakura sei tarai mombe dziri mumafama acho neupfumi huri mumafama acho zvikazinzi saka iwanga uchifunga ndikati imwi vepolitics saka takakusiyai uko imwe enderai mberi nepolitics dzenyu isu tiri maforces enyu tatora ivhu radzokera mvui nderevanhu ande ndo zvadairwa tichiita kanzi ndikati tairwa tichiti ivhu nderevanhu tave nemakore mangani tatora nyika ivhu risati radzokera kupi kuvanhu nomva vati zi ndikati imi enderai mberi nepolitics mese but isusu tiregei titore ivhu todzorera tatora vhu taritora ravo mumaoko edu totora tokudzorerai toti chipai vanhu zvikazinzi mirai hamuchaendi iyo zvino ndomva vafonera vangomo vajoshua ngomo ndomva vafonera kanzi uyai kuno pane nyaya dziri kuitika pano ndokufonera vajoshua ngomo ndokufonera Dabengwa vanana Dabengwa ndokufonera mujuru vavo ndovanga vatuma vanhu kakuti vatisungise uyu chiuri anga aripo ndomva vatora president vachiri prime minister ndomva vati isa mune imwe imba private ndomva vati vigai imomo ndomva vadaidza vajoshua ngomo vauya vari kuti zvavaitaura zvacho isusu taizvinzwa kanzi ndanetseka pano kanzi nda vauya vava vangomo naningarike nachiuri arimo zvikazi ndanetseka uyu mupurisa uyauya kuno ari kuti pane vanhu anoda kuwana authority kuti panosunga vakomana vari kutora nhingarike ivhu kubva kwachiefyani saka toita sei izvozvo vari apa vakomana vacho vabva kwachifi izvozvo vave apo panhingarike apo mugoromonzu saka toita sei zvikazinzi maregere kuvadaidza vakomana vacho mambotaura navo kana kuti tambotaura navo tambonyatsonzwisisa kuti chii chavari kuitira chavari kuita izvozvo ndivangomavo zvikazinzi saka ndovadaidza vauye kuno tozotaura navo ko isusu sevatungamiriri tawirirana kuti kudii kanzi hatikwanisi kuve tine chibvumirano kana ava vakomana vatisandadi ndataura navo zvikazinzi zvakanaka kanzi saka regedzai ndivadaidze vari pano kanzi vari mumuno vari pano nombatadaidziwa nombatasvika takagara kanzi uyu ndiye anotungamirira ndiye kumalo ndiye anotungamirira vanhu ava paisa vanana Ganda vanana tiripo tese zvikazinzi kumalo tiudzei ndimwi muri kurwisanisa muri kurwira vanhu zvikazinzi ngavapinde ndomba tadaidziwa tapinda muya infact ivo vakavatanga vambobvunzana namujuru anga avepo vabvunzana mujuru achitotaura tichinzwa kumalo
kana ari kumalo ari kuita izvozvo adzokere sure. Une nharo munhu iyi ane nharo hapana mumbomukwanisi ane nharo hamene kuti mungamukwanise nei. Zvikazinzi alright ndingati chingoita tiri tese tiri pamwe chete ngavauya. Nobva uya vana Dhapengo vanga varimo vasvika vaya nobva tapinda tagara. Zvikazinzi vakomana vacho vakuudza kuna Joshua Nkomo vanzi ndo mukomana uyu ndiye kumalo wacho ava ndo vamwe vake vana Ganda vanana varipo vari vese baba tava tiri 5. Zvikazinzi namujuru vazati vatombotaura kanzi uyu kumalo uyu kanzi shefu kanzi shefu uyu munhu uyu aive mutungamiri tinaye kuhondo uyu adzokere sure. Zvese zvamuri kutoita hapana chamunotombonhingarike chamunowirira naye munobva kutenderana pano izvozvi iye anodzokera kwakare. Chinzwai zvaanotaura muteerere munzwe kuti anoti kudii. Vandibvunza manje kanzi aripo kanga achititaurira tichagomubvunza chii iye aripo uyu. Ndikati maita zvakanaka matidaidza ndinda sori nokuti ndakukufambisai neusiku. John Nkomo vanga vauya uko vachida kutisungisa. John Nkomo nesupport unit namujuru vanga vachida kutisungisa kuti tisungwe kuti tiri kutora ivhu. Isusu takagara pasi ndokuzviona ndochimboda ndisati ndataura zvandoda kutaura ndombokubvunzai tichirwa hondo takarwa tichiti chii. Zvikazinzi tairwa tichiti ivhu kuvanhu ivhu kuvanhu ivhu kuvanhu. Ndikati ivhu kuvanhu ka ndo zvamakatitungamirira muchitaura kuti ivhu ngaridzokere kupi kuvanhu. Tave nemakore mangani ivhu riya risati radzokera kupi kuvanhu. Ndomba vaNkomo vanditarira so vaJoshua Nkomo vakanditarira vamugabe vakaramba vakati zii. Tikati tave nemakore mangani ivhu harisati radzokera kupi kuvanhu. Isu hatina kuti isusu nhingarike vemene mimi mapoliticians vatungamiri vedu tinokurespektai chaizvo. Asi pane zvimwe zvatinoona kuti apa tikati titaure muchada kuti muunganidze vanhu momboita madhibheti mombodii kuparamendi kumaparamendi kwenyu ikoko kune maopposition varungu varimo mamuri havasi kuda kuti vabve mumafamu. Mafamu vakatora mafamu anga akanaka vachiita avo vanhu vatema vachiendeswa kujecha. Ndobva ndavaudza kunana Rusape kunana Marondera ndobva ndavataurira ndikati vanhu vagere zvakanaka here masvingo. Ndobva ndavataurira zvese kwagutu kuya kukwedza. Ndobva ndavataurira ndikati vanhu vagere zvakanaka here vane vhu rakanaka here. Machi Central makarwirwa hondo tarai kwavari vanhu kwavakarasirwa kwavari varungu vachitora vhu rakanaka munana Mazowe vachidii handi varungu vari kuwana mari kubva muMazowe mune nyaya yeMazowe maorenji ivhu racho rakadii vanorima chibawe rakadii rakanaka sei. Ndikati isusu takati isusu zvandakafunga nevamwe vangu avo takagara pasi tikati isusu zviri nani kuti isusu tirwe titore vhu kana tatora vhu harisi redu isusu nderenyu nokuti ndimi munotungamirira vanhu. Chitorai ivhu tatora vhu takupai chitorai ivhu mudzosere mupe vanhu vawane kugara zvakanaka. Tinavo vanhu vanogona kurima kana kurima mafamu acho kana kurima nhingarike mukadimbura-dimburawo vanoita vanowana ma10 hectares vanowana ma30 hectares vanowanikwa ma5 hectares. Vanhu vanenge vawana pakugara pakadii pakanaka. Ndo zvatakaita. Saka isusu tati isusu ivhu tiri kuda kutora tidzosere kwamuri. Imi mapolitician rambai muchienderera mberi nepolitics dzenyu.
tadzosera tatora vhuro uya toti ndo zvatakaindira kusango ndo zvatakarwira ndezvine makomrades nhasi ari pasi apa akarwira ivhu iri vangomo vakanyara kuti zii rikasenza prime minister munoti kudini mwana zvavari kutaura zvikazinzi ndosaka ndakudaidza ivo indambotaura navo vakandiudza izvo zvavari kutaura saka ndatiwo imiwo muchinzwawo toti kudii ngatichiti toti kudii nezviri kutaurwa nevanavo zvikazinzi navangomo ini sajoshua Nkomo ini ndowirirana nevanavo vanava ndowirirana navo vari 100% right tine makore mangani shuwa ivhu tisina kutora risina kudzoka kwatiri nanhasi varungu ndo tiri kuti tiri kutonga nyika hatisiri kutonga nyika because ivhu richiri muye kuvarungu saka mwana uyu ari right ngati vasapotei vanavo vamusika vakamboda kupengereka kanzi kuti kanzi kana usingazivi zvauri kutaura ita izvo ndezvako izvo vana vari right ava regai vana vadi chiuri zvikazinzi shefu zvikazinzi vamapurisa anga amamatuma uko kunosunga vana ava nokuvasunga ivava mama itoendai munovasunungura izvozvi nevamwe vavo vese ngavasunungurwe varegerere vaendere mberi ndavena chiri chikwaka ukabhora zvikazinzi ngavaregedzi vaende chiri svesve chiri chikwaka takavaapurocha kanzi vanhu vese ipapo ndomubvadi mujurundi yakaramba achingoti uyu zvikazinzi no ari right uyu iwewe ndio usingazivi zvaunoita ari right dabengwawo ndokumva andisapota tatora ivhu riya zvino zvatakatora vhu riya isusu tine vhu iri pamunoona pano pandigere pano kamunda kandina kwako kadigako mudzimai wangu akavurawa nemurungu yeyuno yes iye uno murungu uno ndiakavuraya mudzimai wangu aneva akatora mudzimai wandinayo ndewechi zvakaitika ndezvekuti pakaitwa announcement yacho iyo kuti ko vanhu vese vari mumafamu vatora mafamu havachabviswi handi indokuuya panapa takatangira paningarika pariford ako ndoti kwariford kuningarika apa tikati isusu vanhu ngavachitogara mumafamu tobva uko ndobva tapinda kwese kunosvika kuRoydeni kusvika kunana Mashumba uko zvese uko tatora ndakutove umwe wavanhu vatora mafamu pese paningarike uyu aive pilot waningarike vamugabe ndomva vazotikumbira vakati uyu muregerei ndewedu uyo atinofamba naye chimuregedzai wadi asare nefamu rese nefamu iroro mese munana mazou tobva ndokubva tainfluenza kunaona Black Jesus anga ari kukaroi uko ndikabva ndamutaurira vatatanga kutora mafamu kubva kukaroi kuchiuya kuno munhu akaita kuti mafamu acho arivepo atorwe akaita nhasi mashefu ari mafamu vamwe vana vane mafamu vamwe ndiani ndini famu iroro ndatinine raure mukadzi wangu murungu uyo takauya panapa aive nemazikumbuka akadai aigara pamba iri paserapo ndauya kuona mukadzi wangu tauya kuona mukadzi wangu tave nachuru ari uko mberi uko akanga ari kugara panapa mwana wacho iyo baba vacho vanga kugara kumba iyo iri pazasapo wabuda nepfuti nechide kati manje kana dziri pfuti tinodziziva ende usati bvundudzire nepfuti because hauziviwo futi kuti pano takamira sei ende ndaive nepfuti
ndave nepistol yangu ndikati futi unono pauchatanga kuda kukoka inde ndakudonhedza kudaro what awira mazimbwa daidza mazimbwa baba wacho ndombva afamba achibva achiuya nemukadzi wavo zvikasi no don't do that ndombva amira mwana uya amira zvikasinzi ndanzwa kuti pana Keno Kumalu panapa aitaura shoko kanzi tikati kanzi inini ndiri major ndandiri major mu-Rhodesian Forces tava tiri pasi paLilford saka handi munoona miti unoona mazimiti aya rapa ari 1 2 3 kati tiri kuona kanzi vese zvinopengererwa nevana vangu vavanopenga havazivi zvavanoita ndine mari ine yekuti ndikaunganidza chidai ndichitenderedza muti unoita muduku ndoenda pane uyo ndotenderedza kudai muti uyo unoita mudiki ndoenda kuno uyo wakakurisisa uyo ndotenderedza kudai ndinovhara miti yacho yose iyoyo kuzara kuti nemari muchiona mayusa chete pamuti uyu musingauoni saka handioni chamuno chatinorwira ndave namakore mangani tiri munomu mari iyo yandinayo yandoreva ndakasiyirwa nasekuru vangu vakauya kuma-17 centuries mari dzese dzavanga vachisevenza dzavakatanga dzese mari idzodzo ndini ndakadzisiyirwa saka there is no need yekuti tiswere tichirwisana imau yavo muri kudawo kusumuka isuwo takasumuka kare ngatichisiyirei vanhu tikusiyirei imwe ende uri right iwewe paive nemombe pano paive nemombe kapano apa ikona dzokutamba mombe dzemukaka chete dzemukaka panapa panga paine ng'ombe dzinoita kuma 3000 dzemukaka 3000 dzendingarike mabhucha ose aya mombe dzaibva panapa ndodzaingarike ndopaive nemombe dzainzi dzaiurayirwa queen dzine nyama iri soft sedziya ng'ombe dziri apo apo pandingarike apo ndodzaiurayirwa queen nyama yaqueen vachiwana 20,000 pang'ombe 1 kwese mhiri kwamunoona mhiri uko kwaive kweng'ombe kwese mhiri uko pairimwe ndipapapa ndingarike achirimira chikafu cheng'ombe chete asingarimiri zvino imo mamunoona zvima ndingarike izvo zvava zviri maternity edzimombe dzaibereka dzogara netumburu dzadzo dzichidya dzichisirwa chikafu umu nobva adi asi akasiya mombe idzodzo asiya mombe dziya ini ndomba ndadaidziwa ndaenda kubulawayo kanzi enda kubulawayo kune zvaitika kubulawayo ndasumuka ndaenda kubulawayo mujuru wasara kuno watora mombe dziya ndodziri kumukufamu kwake dzimwe dziri kubulawayo mudzimai wangu anga ari mudzimai wangu mukuru wacho mudzimai wangu mukuru akamutengera famu ari kubulawayo uyu akazenga ari panapa nefamu rinorandoreva anga ari munin'ina wake ndamupiwa nani natezvara ndakamuwanikidza mujuru ane mukadzi wangu pamubhedha wangu mumba mangu ikabatwa yose nyaya iyoyo ikatongwa even navamugabe vanga varipo vakatonga nyaya iyoyo navankomwa vakatombondida kunditi wauraya munhu ndava ndisina kuuraya munhu nguva dzekuzaire ndakatoudzwa nadhiraivha wangu ndiakandiudza ari apo dhiraivha wangu vanovaona saka ari pupa dhawendera pandakavasiya pandakagadzira dhawendera ndakamusiya dhiraivha wangu ari papo nanhasi aripo ndasevenza varume ndakasevenzera musangano
but musangano hausi kundiziva hausi kundida saka ndakadecida kuti zvinani kana kuri kufa zvangu ndongofa ndoita wangu ndakatotora chiploti ichi chandinacho chinochi hachisi changu ndechemudzimai wangu iyeye akafira varungu ava vakuenda vakati tauya panapa vakati hachitipai about 3 days or 4 days tikati aurai tokupai 1 week kanzi okay fine ini ndokumba ndadzokera kupi kundingarikiri ndakadzokera ndaitora kafamba ndichipinda ndichienda kubasa ndokumba ndadzokera kundingarikiri kundingarikiri Goromonzi ndokumba ndasiya mudzimai uyaripa only ndiri ikoko ndakaita only about 1 week iyo musi wavati vari kubva wanga vakabva panapa uri musi wemandi vachibva panapa mota dzavo dzanga dzakatakura zvinhu ndokuuya mumba yedu yanga iri pane bohol ndopatamavakira kamba yeraundi nomba vauya nemota ipapa ndokurova mba arire musiku ndokurova mba iyo nomba dhirikirwa nomba kuvara zvokuti akanga akuvara pachesipesa ndokubva ndafonerwa kuti ndozvaitika kuno ndichiuya kunoko atakurwa navamunhu nomba vamuendesa kuhospital only 1 day ndombava ndozvakaitika pano ndondisaka ndiri pano family no plot ino nemba ino haisi yangu saka ndisingadi kuiripeya because at any time ndikwanisa kunzibva ndobva handisati ndave nechunhu chandinacho changu handina saka ndo nyaya iripo makomere dzangu ndo upenyu hwangu handinawo ndiri munhu akarwira rusununguro nyika ino chaizvo zvokuti ndaide ndiri mumwe munhu anotopa musoro asi handina kukwanisa kuenda pamusoro nengari yekuti 1 nyaya yekundisarudza semutonga iripo handisiri kuzikanwa nokuti ndiri mutonga asi ZANU forces nezano kuti ivepo immediately takasevedza basa iroro pano kana mukavabvunza vese ipapapa kana muchida kuwana history chaiyo yamuchaudziwa bvunzai VP Chiwenga anokuudzai mumubvunze kuti comrade Khumalo akamira kana asina kupindwa nemhepo iyo yevamwe yekuti Chiwenga anondiziva ndakamutambira ndini kavatirena ini iyesu nana Zimondi ivava ana Zimondo kavatirena vari pamwe chete ende mutare maone vakomana iva vakashaya vacho Perenshiri anga ane brain Zimondi wanga ane brain uyu nyika yaramba mukomana vanga ane brain waenda andimaona saka ndo nyaya dzimwe dziripo mukati memusangano wedu wakanaka stere kwezano asi hauna vatungamiri vanonyatsoongorora tine maprovince akaita sana Mashi Central ine development iri kuitwa hakuna development iri kuitwa asi ndo yaita kuti vave pautungamiriri Mashonaland Central nanhasi Mashonaland Central kana vachivhota vanotoziva kuti tinovhotera musangano wezanu PF havachinji the same appears kwamutoko uzumba maramba pfungwe handizve mukatara vanhu iva vakarwa kubva kubhodha kuuya kusvika kwese vakarwa hondo kwakafiwa izvozvi we are talking about ndingarike struggle here nzvimbo iyoyo yakarwiwa asi hakuna development iri kuitwa kupi ikoko asi tinawo vatungamiri vari mabhiliyonea havana havambozvifungi izvo zvese zvatovepo ndezvekuti
ini kana ndakapfeka sutu yangu ndichifamba nemabenzi angu ndichichinjanisa mabenzi ndiri pakanaka wakanaka uri pakanaka but ndiani akakuita kuti uve pakanaka apo? Akakuita ndiani kuti uve pakanaka? Uri pakanaka, pane vanhu vakafira vari mupasi apa vakakuita kuti uve pakanaka, vausingadi kana kubvisa sendi rako kunopa hama yake. Hama dzavo dziripo, zvandataura zviya kuti machifi vakabvunza machifi nemanhigarikire nemasabhuku havavazivi vanhu ivo, vanovaziva handizve. Vakaregerei havo kuti kubvisa havo chete onde, kana vasingadi kubvisa mamiliyoni, kubvisa 500,000 kana kuti 200,000 mohamba vanhu maya vovakavoka mushayavo. What's wrong with that? Asi unongofunga zvokuti wobva ipapo moenda kunze, kunyika dzekunze. Pamunoenda kunyika dzekunze uku pedhei, otherwise unenge uchitambira almost about kuma 20,000 yaunopiwa yekudya nechinhu zvese. Wodzoka ikoko, unodzoka ikoko une mari isingaiti yakusvitsa kuti uve billionaire. Imo muno zvicherwa izvozvo, vanana gold, madiamonds, handi gold, madiamonds, chrome, copper, chinyi zvese zviri mumaoko mavo nemachaina. Machaina vakutofuma nenyaya yemari yeupfumi hwemunyika muno. Varidzi venyika muno vari kusafa, asi tine vatungamiriri vana vemuno munyika. Toti tiri kuite chii? Chii chatiri kuita? Regai vaititi, that's why vasingadi kana kuenda muparliament havandiiti. Because ini ndinovataura fair, handimbokusweri ndinonovataura fair. Nyika ndeyevanhu inoi vakafira, nyika ino vakafira ivhu rino iri. Ivo izvozvo mukatarira zvatiri kutaura zvemafama izvi, munhu umwe chete ane mafama mangani? 3. Ende asire mafama ane mahectarage mashoma ane ma1000 handi. But munhu ari kutambura haana kana famu rine 20 hectares kana 30 hectares kana 5 hectares, vamwe havana, vari kusafa. Iwe unoti uku une mari, uku unevhu, uku une dzimba dzakanaka, uku uri kufamba nemota dzakanaka. Kuvamwe avo voita sei? Chii chavanoita? Kana iyo midzimu yenyika ino ichikuona uchiita zvinhu zvakadaro, inonzwa sei? Midzimu yana mbuya nehanda yacho inoona sei? Neana chaminuka yacho. Iwe uve mupfumi, hama dzavo ivo vana mbuya nehanda, hama dzavo dzakasafa, dziri kusafa, vana mbuya nehanda vakasungirirwa, vana mbuya nehanda. Wokona kana kumbofunga kana kuti regai tidaiwo kuhama dzavo woti vagadzikewo zvakanaka? Hapana. Asi munoenda munotaura mbuya nehanda, nekuimba mbuya nehanda vakafa uchitaura shuwa handi. But hapana kana chinhu chavakaitirwa. Munotora statue yambuya nehanda munouya moisa muHarare pamusoro apo. Hakusi kuvatuka, hakusi kuvatuka. Makaregere kuita kuvaka statue yavo kumusha kwavadi, kumusha kwavo kwavakati makavaka statue yavo yakanaka. Vanhu matouristi vachiuya vachidi vachienda ikoko vachinoona, muvaka kamodevelopa nzvimbo iyoyo, vanhu vachienda vachinoona panzvimbo pani. Mari inobviswa yosevenza yobetsera chii? Vanhu vari muarea imo kunana Mukumbura. Hapana anozvifunga, hapana anozvifunga. Paseka apo panobva chaminuka handi panozikanwa nenzvimbo yake nemapako ake aripo. Takaendapo pamapako ake paaigara. Nanhasi mune zvimwe zvinhu zviri hari dzake chinyi zvirimo handizve.
asi ndiani anofunga kuti Chaminuka akanga achigara pambako apa statue yake kana chida paina although vasingazivi mufananidzo wake but mukatsvangawo statue yake mukaisawo statue yake Chaminuka ipapo vanhu vanoenda vachinoti toda kunonzwa nyora history yake ipapo vanhu vachienda vachinoona history yake vachibvisa mari vanhu vari muarea ane hama dzake dzinobatsirika ikwaseke vacho handivaide vachibatsirika but ndiani anofunga nezvazvo izvozvo. Ndapedza pane chimwe ino kwese Mamuri Musavata ndokusangana naMbuya Nehanda zvakakushandurai sei mafungiro enyu nechivanhu nechitendero even kubva kuhondo nekurarama nawo mukati meupenyu hwenyu as we conclude? Inini sekutaura kwandaita kuti ndaive musabata nanhasi ndiri musabata asi ndakabvuma zvandakataurirwa naMbuya Nehanda ndo zvandakaona ndo zviripo. Mbuya Nehanda vakanditi ndokuvara ndichakuvara zvakaipisisa chaizvo asi handifi. Ndakutaurirai apa matumbo akabuda bara rakarova rikabuda handi ndine bara apa handinoona kupfeka kwandoita kuti ndisatonorwa ndisema piyazvo iri bhuruku rime ndinodzivirira kuti Saturno. Havana kunditaura zvakaitika ka ndakazviona. Church yeSabata ichechi chisi chaJesu, chisi chaMwari. Muri kunzwa? Chisi chaMwari handizvo chinofanira kuningarikirwa nemunhu wese mupasi rose musi weSabata. Zvanzi Mwari akasika nyika kwemazuva mangani? Matanhatu. Zuva rechinomwe ndokubva adii? Ndokuzorora. Anga achisika munhu wese, ndopakasika munhu wese akaumba ivhu iro. Handiti ndosaka tichiisawo pavhu. Akaumba vhu iro akaisa akafuridzira mweya wake akatora ropa rake akadira mamuri. Tiri kufamba nhasi, tiri kufamba neropa rani? RaMwari. Handizvo? Aikona raJesu. Tiri kufamba neropa raMwari nokuti Mwari ndiye akatisika. Handi chinhu chese chamunoona indai kumakomo matombo atoti matombo iwayo ane ivhu ane jecha rine matombo tuduku handizvo zvichireva kuti Mwari futi akasika makomo yaya achaumba akanga achiumba achibvisa ivhu handi. Saka ini ndakazvitarira pandakaenda kuLebanoni ndikanyatsonzwisisa ndikati nyika imwe neimwe imire nechiprofita chayo chaakapiwa naMwari. Zvese zvatotaura kuti uyu ndisatani usatani hwako hunobva zvaunenge waita ipapo ndo panenge paina usatani hwacho. Asi munhu umwe neumwe munhu waMwari. Varungu ava vanotitora isu vanhu vatema sevanhu vani vasatani. Handizvo bosi kuri kunzi Satani Mwari asika uko Satani akazokandwa pano akazokandwa pano pasi. Asi wakasika munhu iye Satani wakasikwa nani? naMwari. Munhu wese akasikwa naMwari. Usatani huri pakati pezviito zvaunoita zvaunenge waitira umwe wako ndopane usatani. Saka ndakangodaro ndaona Mbuya Nehanda nezvandiri kuona nanhasi. Upenyu hwangu hwese hwakatsanangurwa naMbuya Nehanda huri zvandiri kuona. Handi vanhu vachandisema ende vari kundisema vakataura Mbuya Nehanda kuti mwana uyu ndichamusema asi achaita basa guru rinoyemurwa nemunhu wese. Handi vakanokora vhu vakandipa
indandisingazivi kuti zvavanokurira vho vakandipa vanorevei. Ndakazozvifunga tave naganda taakutaura nachief uyo Svosve. Tikauya tikataura pashambaba tikataura nachief Ngarike Chikwaka. Ndo pandakatanga kuona kuti Muchembere uya paakanokoravhu ndo zvaairevera kuti ndiite izvi. Ndo zvaripo. Nanhasi ndinotenda Muchembere iyeye. Ndigotenda vekwangu, midzimu yekwangu, madziteteguru angu akandichengeta kusvika iye zvino ndiripo. Vaneni ndinoenda pasi apa ndapedza basa rese randakapiwa naMuchembere mbuya neana, randakapiwa nenyika ino, midzimu yenyika ino. Kune zvimwe zvichakasara, iyo migodhi iyoyo tichapindapo. Iyo zvino tiri kumbotarira kuona kuti vatungamiriri vedu vane chekuita here navanhu. Asi mutoko iyo kunobva gold razara even kunana China uko, tons and tons dzegold dzinoenda kunyika yekunze. Vanhu vemunomu vari kusafa. Asi upfumi hwakataurwa nambuya neanda kuti upfumi huri munyika imomo hakuna munhu anofanira kutaurwa kunzi uyu murombo. But vatungamiriri vatinavo havana brain dzokutarira kuona kutiko tinofanira kuita sei sevatungamiriri. Upfumi hwevanhu kaho. Yes, ndoda hapana anorambirwa kuti ave mupfumi. But fungavo ka. Iye zvino handitiri pano tese. Denda ndiri ndega ndisina imwimwi kana kuti pasina vamwe vari padhuze ndikafa ndovigwa nani. Andoona. Asi pane vanhu vanoziva kuti pano Kumalo vafa ngavanochengetwa. Ndiochengetwa nevamwe vanhu. Ndo hama dzangu dzinondichengeta. Saka kana mukasave neumwe hwakadaro muti muri kuite, tinoinda paHeroes Cup tonoungana, umwe wedu afa, handi toenda paHeroes tonochema umwe wedu. But chii chatakamuitira iye wakafa uyu? Tongomuziva kuti Kumalo wakamborwa hondo akazodai, wakazoita history yake yabuda, handizvo. But chamakaitira chaasira nokuti ndinofanira kubva inini ndichiendawo hama dzangu, mhepo dzehama dzive kwangu, dzidzinza rekwangu dzifare dzosara dzichifara nengari yekuti ndendasira vana vavo nezvizukuru zvavo nezvizukurumbi zvavo zvekuita. Vatungamiriri vadu vanozviziva izvozvo, vanozviisa mupfungwa izvozvo. Vanhu vari kusafa asi mabhilioneya. Vatungamiriri vedu mabhilioneya, kubvisa chete only 1 million kuti uyu tongoti 17 million dzavapa kuvanhu, kana kuti 22 million dzavapa kuvanhu. Vabvisa 1 billion vanosara vane mari. Vabvisa only 1 billion kubvisa 22 million. So this is in fact the issue. Nyaya iripo ndeyekuti ini zvangu hazvina mhosva kuti ndiri murombo kana kuti asi chimiro chandinacho ndiri muSabata. Ndakadzidziswa chechi yeSabata, ndoziva chechi yeSabata, ndinongoramba ndiri muchechi yeSabata. Hapana mhosva kuti ndoita zvakadii, asi muchechi yeSabata ndoma ndinoramba ndiri, because baba vangu sekutaura kwadi handivazivi pavari, asi vakafa vari muSabata, vari muSeventh Day Adventist. Mai vangu handivazivi pavari, vakafira muRosedale pakwekwapo, vakanga vari muSabata. Saka ina handifani kubva mutsoka dzamai vangu, handifani kubva mutsoka dzababa vangu, nokuti ndo vakandiita kuti ndivepo panyika. Ndapedza. There you heard from the men, Vakumalo, Comrade Kumalo. You have heard about his name from the freedom fighters who operated at the rear or at the front. You asked that we should look for him.
and you looked for him. We came, he talked, you listened, and you've watched him speaking. If you are a student of history, if you are a historian, if you are a researcher, this is the information from the man himself. From my producer, Frank Wesere, my name is Robert Tapmane. For now, it's bye-bye.
For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Alberta imanya manya dagabadesa Tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe wondo Alberta imanya manya dagabadesa Tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila Zimbabwe Manya manya dagabadesa